Right, sometimes. Ngoma melody. Mwela mo. Ndio. Mauta ramuda sisa usenzo yiwa zizwe. Kamere nyaya pande penye. Nyaya ndekutora mombe dzangu 2. Vanga wandipira. Sorry, nyaya ndekutora mombe dzangu 2 dzawanga wandiripa awakandidyisa mazino uye uzotora nhumbi dzako dzawakasiya. Kutaura zvemelody ngoma taura kuna Love Momoya. Melody. Love Momoya ndakagara 4 years 7 months. Tari 4 years 7 months. Saka tani 3 years pane zvatakambonetsana pasi kugarisana kwatengoita. Saka iye akandiona pandakabva mazino 2 ndobva ndaenda nona private mapepa acho nezvisembo nazvo. Pandakarapo kuprivate iye akabva atokumbira mubereki wangu kuti mukadzi ngaasandisungise, ndobva atotaurawo neni zvikanzi usandisungise ndokubachi ndokupa mombe. Ndobva tatoenda tese ndobva anondipa mombe dziya. Saka mombe dzakasara mumakomo patakazondototi iye akuti inini nditane mbiri 7 months ndobva akabva atongobuda mumba nemumwe mukadzi wakugara naye. Saka ndakazoenda kumba kwawo zvikanda mai wacho namombe dziya akazodzitengesa akadzitola nemukadzi wakugara naye izvozvo vatengesa mombe dziya. Saka ini kuti ndimubvunze ndakati handikwanisi kumubvunza nekuti iye akabva atokasika kutorera mapisodi akuti tisataure nawo. Saka ini handitaure naye ndinokuwo ndakangonyarara. Saka ndakati pandagara nguva yese nguva dzatosvika 4 years futi 3 months chibva ndatongoti ndaona kamari kaendende ndinomhan'ara kwamambo nokuti mwana futi Sirikuherere kaipa makuwa chibva yamatora musasosiye zvinhu zvesungu. Amruni makatora mombe 4 years ago. nekuti iye pakatakapo 8 years hati pane dzimwe futi 4 mwana atosvitsa 4 years iye akasobuda mumba mwana ndine nhumbi ine 7 months ndobva ngosiya nehembe dzake nemabheti ake. Saka ndauya nazvo nehembe dzacho. matsotsi anenge akumupera zvinhu zvokurwara ungaregere kurwara iwo uchiita udzinyi wakadaro. Nekuti iye wachona musaisira pameseji kuti chemberi ndikati ini ndofunga pandakadana neni ndakatonyatsokuudza kuti ndinogura rakati ukati ngatigarisane iye mudiki ukandiri ndinoona kwari zvazvisiri zvechitsotsi kumbakuwa ndaenda nanasi kumbakuwa ndozvoita. Wakandipa mombe ukatora mombe dzako dzawakandipa unoziva kuti nyaya inondomusirizwa tikanyora tsamba izvozvi mumapurisa unondobvarirwa nekuti makadhi achinawo ekumurova ende kuti wakamutrika tobva tanyora tsamba kuti ongororai muongororei haasi munhu akanaka unovharirwa nawe kurowa munhu ende munhu wemukadzi fogaii unotiite zvipi tikunyorere tsamba izvozvi zvito wataenda newe andisikurambira nenando asi chinondinetsa inini mai ava handina anova ndagara nawo mataurisi matauro aita asi chikundinetsa ngechikuziva kuti ndakwavarwa ndipapamwe kana tikafona vabereki vedu kana kuti vanondipupurira kuti hapana mai ava pandakati ndavarwa ndikati mombe ndavapa mupera unoona kuti mazino awo angangobve mahara voregera kusungisa handina bva ndavavo makadhi munawo makadhi ndinawo ene mawitness angu ine ndibaba wacho namai wacho ndo mawitness angu nekuti
paungori ndisungisa wachinyepa zvawainepa mazuva apera munhu akatotengesa mombe yake mudanga ndimai wake wachitenga loya kuti usaende kujeri uchengete wana ende wanawo waizvozvo izvi kuvharo kwawaita vanototora wangu wari panza nekuti handina chitema nawo sadza ratinodya chairo kumboko kana wakatouraya mombe zvo ndakapera kuuraya mombe wakabva watoti ine mugomo 2 tafadzwa yakatenda vanotora nyama mugomo 2 tikati samfiriji atitenge sadza but vanototi tiwe mutore chibage saka vakatotaura kuti pamombe idzodzo dzingakupe mombe unochengeta vana nekuti iye mombe akatoti kutora mafoto kudai ukobva wakandipa mombe wega dzikasara dziriko kumboko saka vamura una kumpa mombe andakandisina kana wabereka kana atowabereka iwo witness vanokwanisa kuyo vandikuputira tari tochinyora example mapurisa zviita mambo ini mai vanabhela wako pamberi pedaki handina bhela wasama ina yekuti takambouya mumadare nedzimwe nyaya dzainisa nemumwe mukadzi pane nhau dzakangowaita watora chipfeko chemukadzi vanogara naye tikambouya kunokudari saka ndakatoshamisika ndatostoisika isibhishenzi olidia udare tofona ndefana ndakaenda zvikazo zvikanze mazuva achifa akumberi ndakasvika pakuti ugofenda kutadza kutotaura kuti sei wega ndiwakakumbira regero ndokumbira musandisungise inobereka wangu neinoone kunzwisira kuti munhu wandaitora saka ndakati handikusungisa ndasungisa munhu wandogara naye masita zvona munomudara nefunemwe nyaya nemukadzi uya atora chipfeko chemukadzi uya ikazonetsa mai moyo watoshanda nawo kumwana wavo saka uroora saka ndomazuva akanetsa ikazonza namambo uraiti ngaachienda zvakuramba ngaachindogadzirwa iye uye mukadzi uya chikutile dental clinic iyo box chachachacha lusaka 22 2020 to whom it may concern. Ngoma Ngoma Melody, dear patient. Ngoma Melody was attended and treated at the above dental clinic after a family dispute which caused her to lose 2 molars and gum laceration. I extracted tooth 48 on 17/12/2019 and left the other tooth 47. Since she managed to pay for treatment of 1 tooth, on 24 December 2019, I extracted the second painful molar 47 due to assault. Thank you. Chidindo, Dr. Mandizita. so because isusu investigative case yekuti kana wanga wachibvuma kuti ndobhadhara hangu ndobvuma mhosva dani rinoita kutambira asi kana waramba manje toita kunyora tsamba kumapurisa kuti zvakaitika uyu ndokukumbira ruregerero hanzi ndinobhadharwa asi haana kuzobhadhara saka dare rinoona kuti ane mhosva aingoda kuti mhosva yake ipfuure chete amurwadzisa then nyaya yako yotanga kuongororwa pazvo nekuti uri kuramba kana kumuroora asi ane marekodzi ekuti akarohwa and sekutaura kwake handivarakamboripota kupolisi
hauna kuzoriwa Kubere kwangu vazvinamira musamunhariose zvari munhu akumbirwa kutokungirwa ndindokupaina saka patakazongonetsaona nemukadzi uyo kuti wakabva wazotenga waugara wese pavanotengesa mandotsi ndakazonobvisa vamera vacho vakazoti akayakaaatoara mambo dzake asiya atituka vanaka kana kukurika kana amusikuika nezvo saka dzitori nyaya mbiri nyaya kuti munhu usaende nokuri paune mombe povharekedza kuri ende kumba kwangu akagara pamakore ese kumba kwangu aigara ana kana sora rapatakaiti wakabhadhara zino 1 treatment yezino 1 akabhadhara ndiani ndiye akabhadhara nekuti takanga rinora tinatifunga tichadzoka tatoita sei toita nekuti avo yakanura justice ya mambo nini zvendaikumbira sezvo ataura kuti vabereki maitinesi ndakamupa mombe zvisaka aiwa isusu investigative ndo mapurisa ndanozinga akuinvestigata izvozvo akudaro nekuti isusu hatibvumirwi kuti investigate unless munhu abvuma hake kuti hai ndoda kuti ndilipire kukanganisa kwandakaita then todhinana izvozvo then kana munhu achiramba kuti handina kumurova handina kuti asi uyo ainewo umbo tiita kuidzorera kumapurisa kuti andoite investigation tomunyorera tsamba ya ndaitumboore pamito investigation nekuti iyo icriminal isu hatikwanisi kuti tidii tiitombe nekuti uyu anofunga kuti pane 8 years nyaya yangu haiinvestigate but inoinvestigatewa nekuti pane manyepo aakamwiitira anofanira kunge achitofunga zvinenge zvirinani pane zvaanotsvaka kana pakadai so maivhesiti anoitotiwa achisvika papoint kuti vanosvika futi papoint kuti zino haringangokarukira iti ende zvakabatawo futi difference yekuti akabva akuda kupa akuona kunoda kuti achemberese kutorwara hapana paanobuda napo anenge angofuririka zvake achifunga kuti ti 8 years ndiorarama zvesitime inototanga patakanyasa masina acho ndinawo masina acho nokuti ndakangana muvana zvokutoma mwana zvaenda muto haana kana kuora masina acho ndinawo musonda yanchivangana muno muchitonyoresa mabhirwa kuti toende masina acho akatoratidza saka moya musei manje mabharana angu nasa hapo masvika munifonera anongofundifona so that tonyora tsamba iyo kana kuti motoenda izvozvizvi oenda izvozvi oenda kumapurisa aripo obva andomangara aripo mambo vari kuteerera unomirira kuti wakuwana mambo Robert ainotaura ari kuseri kwechiuru ari kuweni mazvinzo uyu muchinda uyu akarova mukadzi uyu about 8 years ago ndobva amunyepera kuti ndokupa mombe bva ndomunongedzera mombe amunongedzera mombe uyu haana kundotora mombe dziya idzi akuti achindotora mombe dziya idzi mbiri in the meantime akabva adzitengesa uyu ndokusvika kusina chimombe
but amurowa amubvisa mazino mairi akamunyengerera kuti haandomunyengerera andomubhadhara kurowa kwandaita sori hako chichichi ndobva aregera kumhangana kumapurisa. Saka inoda kuti aende kumapurisa isusu tati because ine criminal asi tanga ari kubvuma mhosva yake taiti but ari kuramba achita kuti hanhaumbomurowa hanhaumbodii and so forth. Saka ari kuramba mhosva yake Already ndiendese mumapurisa wacho. saka zvatoda kuti mupurisa aende kuti andomhangana nyaya yake aripo. Mapurisa ndiye achazoona zvakaita nekuti inoda kuti investigate vawane justice. Akamufurira kuti asawane justice apedza ndobva anzvengesa. Saka mosimuka muri Akagara umashure kutofana wanouya nemota kuzotora. Ouya mota watora handikumbira mwana hembe dzakaenda ndaenda nadzo nebhedhirati. izvo zvese ndoumbowo hwako iwewe hwokuti aigara mumba kwako. Saka ukamupa izvozvo izvi maakuzodiwa umbowo painondotongwa uku ndoumbowo hwaunoenda nawo kuti aigara ndaigara mambo akataura kuti umbowo ndimbochengeta nokuti aigara mumba kwangu bhedhi rake iri hembe dzake idzi anga aigara mumba kwangu chingomira kukuririsa boyo chigara umasoro Saka mese garai ipapo.